tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvimwe zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako, taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuya kudare pamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvebu munofanira kuzviziva. Nyanga dziripo, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanzi urove nhasi unonzi unooma, unomuka wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rinyanda muzha yanofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhedhe, kuti ubate makarara ngoti gadiso ruoko ndisi apa, unoona uri kuchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye. Right, ndipe nyaya yatona. Uyo akabata kechipiri. Ndiri kubvunzawo. Yani nguva kai? Nhasi ndo paikamira judgment. Makaitonga muchiti makawana munhu ane mhosva ere asina mhosva? Pana achada chokutaura here sani ndapa judgment. Pana ano chokutaura here. Ndaiona musiye maisimudza maoko. Ndikati judgment asati ndakupa. Saka ndikuti pano ano chishuwo chokutaura here sani ndapa judgment. Ndinotaura. Taura. Simuka utaure tizwe. Simuka zva. Ndakakuitira nzodzi yangu iri kunetsana varume. Nzodzi yangu iri kurwara saka. Waya kuzonzwa nyaya. Papi. Ndikuita ndaita ini ndiyekuda. Varume vakanesana kumba kwedu. Vanesana kumba. Mushure mekunge nzodzi yangu yapa kuku. Saka varume uyu angoramba achingoya achingonesa nzodzi yangu. Mufana kuti nyasonzwa kuti sekuya paakachipiwa kufuro mundare kuti chachiri kunyanyoramba achitera kumba chii. Right, namboka mini munochamuda kutaura here? Kubvunza kuti sei aramba achitera kumba. Yakapiwa kumba. Sika wasobuda kumba. Aiwa, nezvikuitika kumba nasekuru vakanga achishanda saka ndakati. Kweseiwo usiri kuda kuti auye kumba yachitera mukati wako? Iwe sei? Pane zvirikuitika zvacho zviri kushungurudza inini. Ndozvipi? Asekuru vake vanobva vashungurudza nzodzi yangu, vanoda kungova nzodzi yangu, vanouya kumba usiku vachimunokera nzodzi yangu, vachifonerana nasekuru vake. Saka unoziva kuti nzodzi yangu svika patsaona. Iwewe manje ukazoitawo sei? Asekuru vaiuya kuna sekuru wataura kuti action wakatora ndekuti? Action ndakatora ndekuti nzodzi yangu ngazvipere. Kuti ngazvipere? Uzotovakiridza musha wavo vanzodzi? Ndinopedzisira ini ndinherera, handina kana mubereki kana chii. Neeji yavanonemasvikira vanochita bamba zvinondishungurudza. Saka kuri kuti ukazvitambira sei kuramba kwakaita hanzvadzi yako murume? Ndozvigachira nokuti tatosununguka. Ndoshuwa pachokwadi nokuti nditosununguka kumba nokuti handina kana ndinochemera kuti baba zvakati nokuti ndinherera, handina hanzvadzi yangu iyo imwe chete. Ko akazobvisa kuti gupu rako ramba kuti chikomba unoti kudi? Hazvisinei apo, handichatsvaga kuti zvisinei, zvino tingogara zvedu pamwe tichizwa takangosununguka. Iwe ukambopawo here mashoko kuhanzvadzi yako yani vakamusha? Ndakamupa. Kwamupa? Ndiye apa zvitambira chiri kuti? Akazvitambira kuti mushonga wakanaka.
nomurume aiti nomurume mushoko wakanaka but nezvakuitika ndikati zvinani ko zvakaitika zvekuti hanzvadzi vakakabata nechikomba wakazvitambira sei handina kuzvitambira zvakanaka nokuti hazvifaniri kunge zvitarisirwa muupenyu ndobva waita sei kuita sori kwacho ndinopedzera ndarohwa nasekuru vake nokuti handikwanisi kutaura naye muri kuonawo sei zvitaura nomurume akamira mese mukagara taura tinzi uri paseri sinzauro uyu taura tinzi pakurenyangano inini simoonera kuitangu kuti iyanzadzi yomukadzi ari kachifevane saka paangeza kuda kusapota chikomba chive chiteke kwatavanhu kuti chiongorora nemasapotero ari kuita ndekuti akuti hanzadzi yake kurwara chiongorora hanzadzi yake achikurwara but iye ndiazvitungamira zvitega ndinomirira naiyo kuita kuti ndipatanure kukwasha ndechikomba nehanzadzi yangu gara pasi pomumwe futi andeya ndikuona sekuti uyu murume akamira panzvadzi yake asi kupa mashoko ekuvaka nekuti vanhu vanogona kurambana muno muzvitinizi asi vanhu vanogona kuzopirana nekuti vanhu havane mhuri so ndikuona sekuti haasi kutarisa mhuri iri pakati pemukwasha wake nehanzvadzi yake ndandimukumbirisa straight wakamira kudaro shamwari kuti ukadzokera kumba nyatsogara pasi ufungisise chaizvo chaizvo munyaya yemhuri yaparara pakati pevanhu chimbomira kupindura pane mumwe futi aida kubvunza kuti ane mari chikomba ane mari nani pautuhwo hwavo apa hapana kana akandipa kana pfuma aichiti makatuhwei ndikubvunzawo kuti pautuhwo vanhu ane upenyu huri nani ndiani hapana wandikaona upenyu hwake huri nani komba right pane mumwe futi pamusoro handikuziva kuti nhasi musi wa11 kudai inyaya yejudgment inoda kupiwa nhasi namambo atadze yanga isipo judgment ndeyekuti akatora mukadzi womumwe neakatorerwa nhasi mambo anga achipa judgment papo konini vatezva ini musi wandaifanira kunge ndichitaura nyaya iyi hatina kupiwa nguva yekutaura saka ndaenda chipiwa ndopiwa mukana kuti nditaure nokuti musi wacho handokwanisa kuona kuti nditaure right varume vakawanana hatina kuziva kuti vanga vakavharirwa judgment yakanongwa last court vanakumira tiaisanga kujudgment koza akanongopiwa naapoloza saka ziva kuti vanga vakatovharirwa nyaya iyoyi mukati ndobva zvapanapa kumadzirano kuda kuti ndirambe munhu pataitotaura namakumbirapo saka ndikafunza kuti utodidionezi kusiyana kwakeweku kuda hanyamiswa kuna vakazarire mukati ndobva rakokumashi uyu zvakuti awe kuzonzwa kuti hanzvadzi yake yakuramba shurukuzosiyana namunhu wandiwanzwa zvakawanda vanhu vari muno nowori romwe ndikutsvaga upenyu hwangu aiwaka unoziva zvazvinoita kana mwana aita uyanga kana iwe futi watiita uyanga unozviziva uri kuzviziva here kuti uyanga ukapiwa nehanzvadzi yako unonyadzisa saka iwe ndibvazvitora sei ndibvazvitichirira zvitori nani kuti tive tiri sei last court iyo wakataura wewe wakati wafunza nachakamiri kuti kwacho kuni mudero wakati woya arifire kutora mukadzi wake wakati chii ndobva auya kutora mukadzi wake kuira kochikomba kazvichibata chike chitu akazouya kutera mukadzi wake ipapo pakuteri nekuti inini zvandakaita ndabva muno ndataura naye ndikanatsoona kuti inini hapana kwandinosvika naye kana kunombiridza kwaye ikabva haya muta kunotsva makarwisana kumba kwani angaiweitei angatera mukadzi wako akaona kunani chingaitika asvika kutera mukadzi wake akaona kune munhu kwaite iye aite iye hauna kumutambira here basa uyo
Saka kumira chiyapa kuti achiita uyanga wakadaro. Uri kumira pa uyanga wakadaro. No. Akarodza. Naiwe unesuka utora zvakarata. Wangu wakasunga. Ndakasunga ndi. Nokuda kwe. Pastori changa. Inini ndakaenda kumba kwaiona nemukadzi wangu. Nisitireza nzonga musasvike wega ukasvika wega unogona kusuwa kwao. Utasokana uyu tambata ndakamusunga shuka nemashure ndikamuresa nechesi ndikamuti fonera hama dzako dzirikuru akadzifonera vakadaira vakati uri kupi akadaira kuti ndati ndiri kudairo waita sei zvinhu ndabatiza wabati wanani svika ndimati wechina sekuru vake nguva ifuti svika iku ndikodiwa nguva iyo shuwa ndakazobata kuti bvunza kukomasa uri kuya here kati uri chokwadi takubva patakamubatira patete vazinopatezwa patete vatatu dzamumbaoko taakuenda kumba muneka mukadzi wake akafona foni patatakutire mukapamba china network mukomana vandinaye mwana wangu ndobva amira kanzi iwe mukadzi wakataura nemamira kutaure naye patikuenda kuna network uyu ndobva akautaura mukadzi wake zvikanzi ndikamukanganisira isiyai mukatefoni mukadzi ndobva taivaisa palaudi kutaure achinzwa ndobva aisa palaudi uyu haana kumira kana pachifamba inobva ndipachifamba ndaibatizena uyu akanaondivhunduka kawanda angondooneka kuti ndandaenda akamhanya akanaisa kuma 11 usiku kwakusina mwedzi ini ndakabva ndangomira ndikamumhanyisa akadonha akadaya nokuvara ndobva ndangomira ndikaona kudedza mukomana atiza chema mukomana ndina akagutsikana mukomana atiza akafunza kuti ndapuwa mari yekuti ndiatize ndicho achivharidza kuti achivharidza ndikusaroa apa munegere kuti achitiza futi saka aenda pamukomana watomboka mudhara pamari ndikashungudza kuteera kumba kwatamubatira kuedzi kona haana kusvika nodadzokera nokuti apana bodo vake vakati atimuzira tibuwe sho vakasvika kumba vasvika kumba vakati bodona atiza kona vasi toziva sei pamamura akati namba dzangu dzefoni ndifuka kana maenda pamusina kumuwana kuti basa aripo shuwa vaenda kuma4 dzakusei kwakuchena vakubva ndifonera kuti atamuwana panaruya nikuti amubatira asi mamutwadzi ikati pane zvaitika pakwaya hakuwa nini nokuti uyu pandakabuwa dzaipinda uya achida kupusha ndichirwisa kuti asauya asvika uyu ndakamupushira mubhedha newodu ndopanamutemera tikandiona makazosungwa kuenda kumapurisa takazosungwa manje dzakaita 4 takazosungwa se21 dzimwe chindewo tasungwa kuenda kupolisi takasokana kuti vakauya maseiti andakasungwa nemapurisa chaivo eni vakamusi vachidisunga ndofunga exhibit yechenzi akasungwa ndakarwisana navo handiri kunyepera ipo kushanga ndindiregererezi nekuti vakangosvika vachiti kuri vasungwa handi tikati handisungwa masungirwo yayo ngade pasi titaura mhara kudaita zvenharo ndakatopisa mafoni ipapo avo tava motikari vakagara pasi mapurisa vakati munhara nharo dzake dzikaiti iwe tiudze nyaya yako ndobva tataka wakasitetera nyaya mafambire yakaita ndobva ndavabvurira foni yatakatepa zvinhu zvichiitika ipo akazobvisa chena akandindara so takazivazendomiraita nyaya kana ini ndomaenda kukoti koti takazosvika koti takanogara semutokisi taura mutokisi pane mupurisa wandakaenda kushanda naye ari memben charge ndiye akanyatsokunzoti no iwoenda kwamambo unopatsamba ireferensi yakati nyaya yakatonga ipo ndakauya ndikafonera mukazotosaibaioenga naye tsamba iyo ndakazopinirwa padocket rakanoti wametsexpect chikanzi akunotongana nedhocket ramambo namaro imi michedeko ndo zvakaitika chizvokutora nekuna ndichienda kuendera mberi uchiutaura aenda kupinda kuti vanhu vakasungwa ndava nomwana awangwasiwa abvesha patera kuti kudai ndingabvunza wapedza ndikuvaopinza right as time goes on kufamba kwenyika kuno nguva nemugana ndakatora nguva yakareba ndichiti nyaya iyi ndaimbotamba
ndichiti muchiti sei mambo asiri kupa judgment mese mamunoshokuna sei mambo anopa kupa judgment nyaya iyoyo ipo papa vese vataura ndatotaura kuti nyaya isati ndapa judgment ndanga imaitaura mundu ndinyatsonzwisisa saka ndanzwa iwe simuka iwewe ndivombe ende nina handikoriwe handidhakwe nyaya yekutonga nyika inamwe different character zvakasiyana vanhu zvose vanosizva zvose ine zvinhu zviviri zvatichakanzura panapa woenda ako kudare rimwe rinodarika rinoranya ropa mashonaral central ino madzimambo anoita 27 muchoose 1 noti muno nyaya iripo ndeyekuti wakauya kumba nomumino wako mukataura nyaya ino nyaya yepfuma yekusho kumba kwangu wakadzivadingwa mukaenda kuvakurunga ndishaya zvikanzi vaenda kumunda mukazoona ndibva kumunda tikasvika tikataura test kakuruku ukatora matambudziko wako ndikakugamuchira anofanira kupa pfuma tikataura uyo akauya tikataura zvakanaka pamwe tichiro zveuka raitataura zvakanaka ndikakubvunza mubvunzo futi wabvunzwa nouyo uri kudire mukwasha kana katira kumbakana mangwana tomupa chimukadzi wako ndozvaukataura kati okay iwe tera mukadzi atezvi vako vari kuuzwisisa ana atete vako vakauya kuti kumba kwangu ndikataura navo vakataya murumuri tomuda ngaatera ndino zvakanaka pachiri uye akatera nasasva kubata uri kugadzira rufudzi wako nzira rufudzi wako ende uri kunza zvakataura vanhu vese uyo zvaabvunza ndozvomanga manga achiti anomari ndoupi hamuna kupa komeni kana kuzvitarisa kune inonzi yakaita kudhara tichitamba siso and up and down siso ikaremera kumusoro unotora mumwe munhu unodonha ipo zvikwirana saka siso nhasi yaremera kumusoro wauraya musha iwo akomana ndinga ndana sekuru wangu vatonakabisha zvavaita ukataurawo katiwo vanhukadzi yangu anomimba uye ari kungabvise mimba ndoti ndimutamuchina ndikati no zvinoitika zvideka ana atete vako ndikataura zvokuti touro ndichitoedza kuvaka semunhu mukuru kuti zvinhu zviite zvinake asi ndiri kushamisika manje kuti iwe pfuma ndakakuchaja ichiti upeuyu unobhadhara nyora judgment tandikapa judgment ndakupa judgment yepfuma yekutanga yake nokushungurudzwa kwaita nguva yakareba nokushungurudza kwaita nguva yakareba zvirimo mabhuku menyu kudhara ndungochete muzviziva nokushungurudza kwaitwa nguva yakareba uyu anopa pfuma yake uyo muna June next year kana siku ngwana ndikutasira ndikuita muzana ana mbotasira ndikuita zvakanaka baba wenda kadina ndakada mutsikona ndakati kana dai kukanzi pakanyanya kunaka zvakadipo kumkadziwo pakanyanya kuita sei unoshungurudzwa nemunhu akaita seuyu izvi panapa kana kuti ndikutori kuti kunzwira itsitsi hapana ndakutokurova ende handisi kutokumisa ende ndakutokumira zvikonzi mumavweni there and there today tomorrow moenda vana toziva hapana kwatomboenda bhozi ipo pakazitatu kufunga nderangu pepe takauchaja before makadzibhadhara nhasi manje tokuchaja ingani ndiri kubvunza dare manje ndoendepi adzimai enyu vakafona imasekuru vakataura kuti mombe dzangu dzoparari dzodii dzeita sei ndakana komendi yandikapa mambo toita tati tigare pasi taura inini varume saka ndiri kubvunza ndiri kumbobvunzawo makurukota angu tisati ndapa judgment iwe takamutonga uyo akabhadhara mufu akapauro nhasi apaenda kuti makare imomo ende unokona zvakaitika mukadzi yeuyo akataura nouyo vakayapa zvika ndikumbira judgment yekuti inini handichada chi murume ndikati musonarambiwa ndiyei right hapana chaititadza kuti nditiramba chikonzo naitoza kuti nyaya yakapera chi dhare itoza kuti chasara judgment kunani kuna mambo hapana chati chabvunza kumukadzi nokuti mukatarisa vanhu vakaenda kubata ende chiona zvakazoitika da kukuudzai varume ini ndinoda kukuudzai ndiri munhu mukuru stere member ichaji wacho nenge majesty wacho mabhuru wacho ndakamufonera ndikati kewe nyaya ndiri kuudzwa pana zvikanzi mambo ndiri kwandiri but yei zvakaoma chatinozoteera nyaya kukoti daukuudzai imwe secret ndinoteera nyaya kukoti nekuna kwesidhara ndinaro noti chief nyamaropa muri kuzvinzwa
ndorenda kuti nditere nyaya kuti kukoti muzita rangu randikapiwa nevakuru vangu rinofana kuramba rakangonaka chete. But now manje izvino toita sei? Ndikukubvunza imasi toita sei? Ambuya havasi kunaka kusaka kana vasina kugadzirwa uka zvakaitwa vamwe vakagadzirwa munotsvaga uka vanogadzirwa zvimafuta zvacho vachigadzira tomira papi manja ende chagadzira chada kukudzai hamugone kurarama 10 years panasi chenda mberi yako nitutanga ndoda kukudzai muri kufa hamuna kusumbomira panyika ino mugare matodza kuti zvotoona mambonasi hamusi kurarama panyika ino vari kudenga vari kurongedza vari pasi vari kurongedza midzimu inotsama kudhara vana murombi vachirikona nanyashava nanyamamindi namaguta kuona vaiti kana zvaramba unoti panosoro unoenda urofa akuna kudaro so mubhadhara mumbi 5 ende ndoda kukuudza yasoda mbokunjepere muri yasekuru wangu chaiyo kumombe 5 mombe idzodzo swaiti dzifonge dzabhadharwa dzese datsuko kana pasina izvozvo ndikutoita zvimwe zvinhu takai mabhadhara kusvika kana muda kundirerutse nhasi chi nhasi 11 ndikukutarisai musi wa mangwana mande chipiri chitatu ndotarisa kubva pachina kubva kusvika china ndonzwa kuti mabhadhara echi ndokutirerutsa ndapindura imbokuita izvo zvamukangoita izvo zvino zvamukangoita maitira mukaita tsvakai mari pamura pamubhadhare fine yokuita zvamukaita kutadzira nyika matongwa nomwana wokuzvaramba makanganisa tsvagai mari $40 mubhadhare nokukurisai pa chopu regai ndimbokuudzai varume ndakagara ndichitaura inini kuti kwana ndatotaura chinhu handipinduki ndopinduka pakurara but kana iri nyaya yekutonga nyika ndiri straight kubva nhasi haikona kumurwisa musiye agari kumba kwake kana zvirwere zvamapanana kana ari matambudziko amapanana musiye agari kumba kwake iwe uri kugara munyika mangu unogara wakanyara wakasununguka wazvinzwa usataure navo usavapopotere gara vakadzi vari kunotsvaga vamwe uchiroora chizvireka hembe dzako dziri anzi hembe dzake dziri no problem kana dziri kumukadzona uyai nadzo mundipe uyai nadzo mupei nini musati musikara kutsvaga mumwe munhu asvipora dombo iwe iwe zvandataura chisiyana nazvo akapera ira kosaka urudei nezvimwe zvinhu iwe simuka sekuru wacho wanzwa zvanditaura indaunodza mwana wako ndati iwe inzwa zvandikutaura wazvinzwa zvanditaura indogari kumba kwako wakanyarara sekuru simuka imeende kosaini chopu